Tingazvirambe zvedu, tinganyepe zvedu, but chokwadi chiripo ndechekuti zvamanje manje pari kupisa, zvamanje manje hazvipere mushe. Timu Chiwenga versus timu Dambudzo. Pari kupisa. Mawani chaiyo chaiyo. Ndoni yandu kufamba nayo yaiswa na Daddy Hopo apo. Baba. Hanzi pakuda kuputiswa mapopcorn. Paputiswa mapopcorn togara zvedu toita inonzi sit back, relax and enjoy the movie yeZanu PF. Isusu asingazive nezveZanu PF, vasinei nechekuita neZanu PF, takangonyarara tichiona zvedu tiri from afar, tichiseka kune vanenge vadzingwa, tichinyomba zvedu kune vanenge vachida kuonererwa. Kana kuti munoziva kuti isusu hatimiswe, isusu hatiudzirwe pa.5 Creative Studios. One channel yakajamuka, one channel inotaura zvainoda panguva yadzinoda. Hakuna munhu anotiudza zvekutaura kana zvekuita panapa handitika. Saka zita rangu ndinonzi DJ Holy. Ndiri kuti kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une bhizimusi raunaro rauruda kuti ndimhanye, ndirisvitse kuvanhu, aiwa ndibate futi pasame number iyoyo. Handitika tinoita sei? Tinofambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke. Zviri kunzi chiko apo naDaddy Hope? Pakashata. Zvikanzi the ruling ZANU PF succession battle now escalated, with both factions of by President Emmerson Mnangagwa and Vice President General Constantino Chiwenga unleashing advertorial campaigns on social media to promote their candidate. Some are mobilizing to defend them. Hanzi apana vari kuita mari paHarare, vari kutambidzwa ma20 nema10 kunzi endai mongonoti gudo guru, endai mongonoti 2030 pari kufiwa paground. Ndo information yandiri kubata zvamanje manje kuti hanzi vanhu vari kutambidzwa, ndafana vakangwara vari kutoshandisa mukana kuti valumewo pakanguva ikakaka, because vakasatoluma zvinenge zvakaita sei, zvinenge zvakadhakwa handitika. Zvikanzi some are mobilizing to, people to defend them online. Ndo yandiri kukudza kuti hapana vari kupaswa mari, ende mari iri kupinda muvanhu. Hanzi chakadirwa mari ichi. Ndosaka munozoona paya hapana vari kuya online vachisimbisa kuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo, vamwe vanenge vachiuya online vachisimbisa kuti gudo guru. Isusu zvedu tichingoona, tichingonakirwa kuti ngazvibayane ikoko, isusu hatina patinopinda handitika. Zvikanzi some are mobilizing people to defend them online, while others are pushing their supporters to highlight their supposed strength. Tukuwaona na Temba Mliswa vari kubuda vachisasa kuti is Chiwenga clean. Ko iye Temba Mliswa arotanga kubvunza kuchena kwaChiwenga, iye akachena here? Nyaya yecorruption iri kutaurwa, chakazoti pane kavhidhaji kandoda kukuratidza yakari kutaurwa nzi mukanya gudo guru. Ava vari kuchivhanya, ava vari kumaketa madzini, havasi kumira handitika. Da kukuratidza Hope anozonyora zvakareba izvi tinoswera tichiverenga izvi, hatina time iyoyo. Mirai ndikuratidze iro vhidhaji iro. Hanzi vari kugadzira ma-advertising material vanhu. Amenoti munoti chii? Hondo yeZANU PF inopera mushere, toipindira here? Kana tichipindira tinopindira takamira sani, zvinhu zvekumba kwevanhu tichidei panyaya dzacho? Muri kuona sense yacho. Ndosaka pepe ndiri kukuudza kuti isusu zviri nani tingogara zvedu tichirova mapopcorn, tichingoona, tichinakirwa. Regai tinzwe kuti advert iri kuti chii iyo. Once upon a time, in the cradle of the great Zimbabwe, there lived a people forged in the fires of struggle,
their backs straight beneath the weight of history. They tilled the red earth, sang in the rain, and dreamed beneath an endless sky. From the steaming Nyanga mountains to the flowing Zambezi, their spirit could not be broken. They were not born of fear, they were carved from courage. Through years of hardship they stood. Through storms and shadows they held the line. Their warriors were not just men with weapons, but mothers who fed the hungry, fathers who taught the young, and children who carried the hope of tomorrow. They built, they protected, they endured, and among them rose one, a soldier of the soil, disciplined as the drumbeat, unyielding as the granite hills. He stood against the rot of corruption, guarding the gates of justice. His path was not carved in comfort, but in the call to serve. His was the strength of the Mukanya, the spirit of the baboon, fearless, watchful, relentless. Right, kumbero tinozorowa necopyright pamasina Mukanya anenge na Thomas Mapfuma tobatwa tikazvamburwa. Vanhu vachinzwa icho chakandwa, vakomana munoti chiinazvo? Zviri kuitika here kana kuti zviri kuitika here? Pari kupisa. Let's go to another tweet again yakandwa namukoma Hopo Chingono iri apo 2 hours ago iyo patime yerecording iyi. Zvikanzi, as the ZANU-PF succession battle intensifies, with the accusations and counter-accusations flying between President Emmerson Mnangagwa and his deputy Vice President General Constantino Chiwenga functions, corruption has become the counterpiece of the fight. Handina nguva yekuswera ndichiverenga zvese zvaanyora Hopo Chingono, handina nguva yekuswera tichitaura tichitambisa. Torangokuudzai kuti Chiwenga is corrupt, Mnangagwa is corrupt, ZANU-PF yacho yese, the whole system, they are corrupt. Vanhu vehuori, kuven kudistribution yema-t-shirt chaiwo chaiwo, kune vamwe vatori ne55, vamwe vane 1010, vamwe vane 2020. Huori at a small scale, kusvika kuhuori hombe huri kuitwa nana Wicknell Chivhayo. Huori hwese ihwohwo. Saka we don't have time. Hatina munhu watinochenesa kuti Chiwenga akachena kana kuti Mnangagwa akachena ngarambe aripo kusvika 2030. Mnangagwa ngaabve aende, Chiwenga ngaangoibvisa munhu wake waakaisa, poitwa imwe plan nyowani. Totangira ipapo tichienda kumberi. Zvokuswera muchitinyaudza muchitinyangadza netunyaya tusina basa, isusu hatipindire tunyaya twakadhakwa itoto. Tinongoya tokuudza kuti mese muri mbavha. Ukangoona munhu anosapota ZANU ziva kuti imbavha, ende ukamona akapfeka t-shirt yeZANU dedzera kuti mbavha iyo. Imbavha vanhu vezANU ivava. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti muri kuionawo sei nyaya iyi. I will have to make sure kuti ndabata Apostle Makore, ndo mukuru weinformation kavanoti vanoziva kuti zviri kufamba sei. Tomboita sei? Tombovaunza palive stream panapa muzuva ranhasi handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.